I'm just there to teach you life. Kuti mugone kuzvimira, because sei ndichigara ndiri calm. Izvo zvino, it's because of, in life there are two main reasons why vanhu vachingopaparika kuita hasha. Yeah, the two main reasons, nzara neconstipation. Those two things, they are the bottom line. Nzara, iwe ukatanga kufunga kuti kubhadhara mafizi evana, kubhadhara mutero, kubhadhara kuisa peturu, kubhadhara mari yechikafu chacho ichocho chikafu chacho, ende kana isipo unongona vanhu vachida kupupuma. Ya, ndosaka tichitaura kuti verengai mabhuku, muite mabasa akanaka, muone kuzviriritira, musatye nzara. Kutya nzara ikoko ndokunoita kuti vanhu vavhunduke. Constipation, watombona munhu ari constipated here? Wakamboita constipation? Apa you uda kuenda, but you cannot go, and you must maintain a demeanor as if everything is okay inside. Ndopaunoona vanhu vachita hasha, because constipation inoita kuti uone masters kude, blood pressure ichingokwira, apa hapana ari kuziva. That's why uchingoona vamwe vanhu vachingopopota, they are constipated. You see, those two, ndosaka tichingoramba nchidzoka kuti nzara neconstipation, they are deadly. How to get rid of constipation? Musajye magwavha mambishi.